It's an order from this court. Chiendai ku test nemwana. Mwana kana auya achinzi mwana ndewenyu. Mochengeta mchizoti mukuchengeta mwana wenyu. Toenda pekuti takunoitei kunatanhamo. Tabatana tese takuziva matauriro atakuchiita nawo. Dare nemi vana mudhuri takuziva kuti chii chatakutaura natanhamo akakuchengeterai mwana wenyu. Ivi makuzive nechokwadi chokuti shuwa mwana ndewetu but akachengetwa. Haana kuchengetwa nana mandizadzi vana baba. Handova dai varivo vakachengeta takati makavapa chirezwa makagona nokuti vakachengeta muzukuru. Handova but uyo manjoyo aichengeta akatotora birth certificate remwana kureva kuti haana kumbonzi kuri kuchengeta mwana asiri wako. No. Inonzoenda namo. Auya mudare ramambongezi. Auya mudare ramambongezi. Ndakamanga rewamangarani. Ndakamangara Tulani Mchero. Ndakamanga reTulani Mchero. Ndataura chokwadi changu chese. Ndataura chokwadi changu chese. Ndataura makuwani sungwa nemhosva. Ndataura makuwani sungwa nemhosva. Mwari vandinzwe. Mwari vandinzwe. Mudzimu igondinzwa. Mudzimu igondinzwa. Dzora bhuku. Unzira neroko rwemhuru dzitora ndikendari. Chingwe ichi ndipedzere ndauri chokwadi mudare. Ishe ndipedzere ndauri chokwadi mudare. Ndairoko. Ikomskana. Ishe ndipedzere ndauri chokwadi mudare. Ishe ndipedzere ndauri chokwadi mudare. Ngenya yako weni. Pamusoro idare. Inini ndakatransfera vana vangu kubva kwavaidzidza kuti vaendesa vanatezvara vangu. Ndobva ambuya vangu vachaika ndobva vaitiwa manyaradzo. Saka pakaitwa manyaradzo inini ndakaenda ndobva ndanosiya vadzimai vangu variko mumbatso. Ndobva inini ndadzokera kumba. Ndobva vateera ndobva ndakaita 2 weeks. Titose vatobva tabva munyaradzi. Ndobva ndazofonerwa inini naZara vanovateera kwaikotsano mukuita sei nenyaya yemwana. Ndaka nyaya yemwana upi tsano wanyaya yalironi. Kati ko aita sei asi ndiro anota musikanzowadza ai. Asi Miriam anakuudzai kubira hanzvadzi yako. Ndikati ndina chandakamboudzwa tsano. Kwanzi mpepo nditaure naye. Ndobva ndochitsa foni. Zvikanzi kwewewe Miriam kuti mwana aende kwaMutembo makaita dare renyu mukapasisa vanhu zvamakapasisa tsano vasiko musina kana unoita DNA muri kuzvifambisa sei kuteedza kuti mwana anogara kwaMutembo. Ndobva ndatotaura kukadzikawo nenyaya yacho ndobva ndatobvunza panda kwenyaya ndeipi no nyaya iyi mamuchazoinzwa nevanhu vakuru kwakuchazouya sisi vangu ndovangu vachazokuzivisa nyaya iyi. Ndokufonera maigroup ana maigroup vafonera vabvunza inini ndikati kodiro ari kunzi akawana baba vake chaivo. Zvikanzi aiwa bamini nyaya tozotaura musatsamwa ndiri kuita sei ndiri kuekoma. Ndakabva ndavamisa kuuya indobva ndazoenda ino. Ndobva ndanobvunza ndokunga ndakaona nevanhu vese kwaMutembo nanatezvara ndichivabvunza kuti zvakafamba sei. Ukanzi chii? Vanatezvara vakati tisati tatoziva. Vane ruzivo ndevakwaMutembo. Vanatezvara vako vari kupi? Vari kuMusengezi. Zvinouya nani pano padare? Padare panapa ndava navadzimai vangu. Pane vamwe vatezvara varipo. Hausuda kuvataura? Pane vamwe varipo panapa. Vari kupi? Kana varipo ngavauye. Varipo. Baba, kana tichiita nyaya dzakadai, you don't expect zvinhu zvakadai zvichitaurwa nenguva zvishinga. Zvinonyadzisa. Ndochiti kutanga kuti vanhu. Matara akadai so kana ari mumba medu so vanhu hatabvumiwo kuti abude mumusha. Ona abuda mumusha yave do or die. Kurova tinema kuti mheno ikoko. Handiti mafora. Saka mazwa ndabvunza kuti pana atezvara. Kuitira kuti tibva tangobatsirwa munyaya iyi once and for all.
makowa. Handiti makowa. Mukwacha paanouya kuzoroora mumusha, atora mukadzi akasvitakura kare, iye nemukadzi vanenge vachizivana kuti mimba yauinayo haisi yangu vachiindokuda vachiwirirana, votorana voningira. Pavanenge vakunomukirana, vane nzira dzakawanda dzinoisa kuti vamukirana, vakuudzana chokwadi chekuti mwana uyu iwe uziva haasi mwana wani, haasi mwana wako. Zvinowanikwa. Isu toda kuti tiende panyaya yekutaura nemurume uyu. Handiti kuti vanhu vangauya mumusha menyu imi, ambuya vasara ku adzimai venyu vari kokumba, monzwa kuti mwana wenyu John, mwana wenyu auya atorwa namurungu wenyu, ngatoenda naye. Zviri kwere zvinhu zvakadaro? Kana zvinhu zvakadaro zvaitika, handiti shamwari endapo pachemwerapo iyo, kana zvinhu zvakadaro zvaitika, nyika ine maziso, inoona. Handiti vamwe vanenge vachiti takakuudzai, inaizviziva kuti mwana uyu haasi mwana wavo, mwana wapamurungu wenyu. Vamoti handiti tozonochiuya kuno kudaro. Kufunga kwenyu imi tisati tauya kuna baba vakabereka mwanasikana uyu arapo, munhu anotiudza baba vemwana ndiani? Vanove uyu arapo. Saka manzwa ndakuda kumubvunza, imimi muripo sababa, kwete kunzi imi ndimungapindure nyaya yakadaro, kwete. Naye vatete Lilo imwana wani, kwete kuti uyu kautaura neni kautaura zvisina nebasa kaina nditane kuhakira kana wakamboenda kumatare ka. Mwana uyu ani wa Owen. Maka sei akatorwa mwana akatorwa achienda. Ivo kwa mlungu ndo wakati wachitukwa mwana wenu. Makaenda kupi? Hapana kwatikaenda. Aiwa. Mwana uyu atorwa. Mwana wako iwe atorwa nevanhu vachibhuira kuti mwana ndiye wedu. Wotora mwana iwe zoti mwana hasi wako. Mwana ari kupe zvinhu. Ndo mlungu ndo vanaye. Hakuna chivanhu chakadaro. Mukaona matare echivanhu achimukirana nevanhu, ndio matare acho akafanana neaya. Iwewe musikana iwe, ndiwe unoziva baba vemwana wako. Ende zvizive kubva nhasi kuti nyika ikakutarisa inokurerutsa zvisingamboita. Handikwa andina pandingasiye munhu achitora mwana wangu. One, zvinouraya imba yako iwe. Kuurayirwa chivimbo chako iwe nemurume wako nyangwe akakuda zvinenge nerimwe zuva varonda iwaya kutaura nhasi uanyore pasi uone kuti hawaonere rudziro yawo. Pandiri kuti inini makaitei ndiri kubvunza kakuti wakaenda here kumapurisa kuti vanhu vatora mwana wangu? But uchanoona manje zvichida mumusha menyu mune vakatambira pfuma yevanhu avo vachiendesa mwana ikoko. Ndinokuripisai ndikakuwanai muine mhosva yakafanana naiyoyo. Hakuna chivanhu chakadaro. Mukadzi ndiye anotiudza baba vemwana. Nyange zvoita sei, handiti angava ari kunyepa, angava ari kuita sei, ndiye anotinongedzera kuti ava ndo baba vemwana wavo. Kana panetsa, handiti tochikupai mukanda wokuti endai ndiyeyi mutsvage kuti baba vemwana ndiani.
seipapa ndokwamakuenda. Hakuna mwana anoita kurwirwa nevarume. Ane makore mangani? Ane 13 years. 13 years. Uri kuisa rushambwa pamwana. Iwoyo mai vake vanoziva baba vemwana. Kuseya kuisa rushambwa pamwana. Madare kero chanamire akachizone hasi kuzoti baba vemwana ndio akarana vanhu 2 pazvechete. Uyu umwe wao akapinda nemudaro yakapinda pamakaka kuplazi. Saka kuno continuation Anditi yakapinda kuplazi ndiyo akati hasi kuzoti baba vemwana ndiani akarana vanhu 2 pazvechete. but nhasi ari kuvanongedza. Saka zvatoda kuvaita manje toda kuvaorder nenhau yeDNA test, then ndo inobuditsa mapenalty. Iye mwana wacho ari kupi? Mauya naye mwana. Ha? Sinakuya naye. Aenda kuchikoro. Makamutora kumgana naye kumusengeza. Tina kudaro vanhu vakauya naye vauya kuzodzidza musengezi. Vakauya kuzodzidza musengezi ndipo pandakaona kuti ai mwana wangu andapinza nhau yangu kudai. Vakadaira vati shuwa mwana ndewako. Ndiani odai? Mai vacho mai vemwana. Vakabvunza kakawandisa. Mune makore mangani? Ndine 30 years and ishe wangu papa ndambonavira asi vanhu vakauya vachimanikidza kumbo. Ndati ndairwara kumapurisa. Asi nyaya yacho yaishandwa nevanhu vakaenda. Vakafa? Aiwa. Vakomana mai vangu ndo vaishanda nyenhau iyi ndobva vakwira mabhazi ndobva vaenda. Ndati mwana atorwa. Vanzi namambo makaenda kumapurisa. Saka takaenda kunomangara kudare kwamambo. Pamambo makaenda kunomangara kuti murume wangu ndiye akatiregedza ndo imhangara nyaya yayi kwamambo. Ayo atopengawo. Anorwarawo. Akuna kutaurirwa vanhu muchitaurwa nemiso mutaurwa nevanhu vachikupfuridzirai hamukure mupfungwa. Handi mazvinzwa. Munopatikana tichikuudzai tikuudzisisei. Haukutauri kuti mwana akagarwa naye mumupaso iwe wanzani zita rako? Tanhamo. Mwana wakagara naye mumba anosvika kutorwa nevamwe baba oendwa naye. Handiti azvireve kuti uyo anopenga akatora mwana. Handitopanzwa mumhuri iyoyo. Handitika mune vakatotarisa vakati uyo haasiriyo asi uyu. But isusu hatishande tichidaro. Mukadzi akabereka mwana anotoziva paizvino hana kuudzwa kuti nyaya yakatomboitwa. Handimazvo nditoita nyaya kuti ndikuitangidza panyowani. Tandoda kuti ndinzwe newewe hama yangu. Mwana akawanika sei mwana? Wausina kutengera napugeni mwana. Haunomutengera napugeni kai? Wazongonotora 13 years. Ane makore 13. 13 years. Waenda naye. Pamusoro wambongezi. Unoziva kuti azove wako mwana. Azove wako pakuita sei? Ndakafambidzana namai vacho apa. Kubva ndafa pamuviri. Ndafa pamuviri pamuviri paine 2 months. Ndipo ndakabata. Ndibva vandirova vana chezvaro. Vandirova vandivharira mumba. Vanoshedza sekuru. Vanobereka baba. Nzauya mwana paramhosva. Wasvika vachingovhura dhoo mukicheni mwana vandavharirwa tikati kumamura kudhara chimupai ipe mudzimai wangu. Vakati aiwa uyu hatingamupe mudzimai kana kuda kuti murombo hana chinhu. Hatombomupe mudzimai. Ndobva vatiisa mudzimai. Vaenda kunogara kune imwe nzvimbo. Handina kuzoziva kuti mudzimai akazofambiswa sei akatorwa sei. Mamiriro akaita nyaya yangu asi asi mwana ndewangu. Mwana ndewangu.
mwana ndewangu ndoma ndinoda kuti uyazive uyu asaite kufungidzira kuti mwana ndewako here kana kuti wakapuwa mwana. kutoziva kuti mwana uyu ndewangu. Uri kuzvizvo aiwa ini kuzvigamuchira dare handina chinhu chandiri kuramba ende ndiradzoka pataurwa namambo pekuti ndinenge ndiri kuza aisiyo nyaya asi nyaya yakandiita ndisimudze nyaya yekuendesa kwamambo ini handina kuda kushanda zvokudzidzana vanhu sokuti ndasinganetsani mhuri yangu chakandisa kudare ndiri kuti ini kwakabuda shoko rekuti kwakatoripwa mombe dzakaripwa indisipo ndozvinhu zvakachiripwa kunani mombe dzairipwa kunani kwanatezvara ndo vangatambanudza ioneo kwana mutembo ndo vangagona kutambanudza nyaya yacho nekuti kunzi kwakatoripwa kana kwakaripwa waida kudiwe iwewe aiwa inini ndaida kuziva inini ndida kuendesa kwamambo ndaida kuti nyaya iyi ionekwe kuti zvinofambiswawo sei. Wakashamwari paunoenda kwamambo hatisisi tinoona kuti zvinofambiswa sei. Wauya kudare ndiwo unotiudza mambo ndauya muno mudare handiti mwana akutorwa nhasi ne13 years mwana akura ari mumaoko mangu ndini ndakaita ichi nechichi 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 nhasi mwana ongosvika otorwa akunzi mwana wananhingi ndizvowo here ndo vana baba vari kutaura mudare handiti dare rochicherechedza manje kuti aiwa hapana kufamba zvakanaka mapenalty ouya handiti but ava madzitezvara aya manje handitika ndivo vanoripirwa nemunhu akaberekesa mwana wavo anobhadhara kumadzitezvara akabereka mwana wavo handiti wakona iwewe usati watovepo ipapo iwewe kana wakupinda nekompleni yako wakupinda kuti mwana uyu ndakamuchengeteswa ndichinzi ndewangu nhasi akura mwana akunzi ndewani dare ropinda manje rochiona kuti aiwa hatigone kurarama takadii takadaro upenyu hausi nyore saizvozvo handozvinzwa mwana hausi nyore saizvozvo upenyu hakuna zvinhu zvakadaro saka unozvatokutaura mune uyu 13 years mwanai mwana iyeye anoda kuchenurwa uzanonzi kuchenura kubvisa mhepo yatoenda pamwana mwana hapo vana baba vaviri nguva imwe chete kunze kwekuti murume anotora mudzimai wake aine mwana achitozviziva handiti unozvinzwisisa wochengeta mwana wemukadzi wako kana kuti womudzimai wako uchiziva handiti ndimurehwa uyu handitika ini ndiri mhazi kana kuti ndiri chii handiti woziva vana vako kuvapatsanura nyange uchimuitira mafevhasi uchichengeta mwana wako unomuchengeta anokura mangwana pane vamwe vese anogona kuzove ndiye anotokuchengeta kudarika vako vana vaunogwabereka unoziva izvozvo asi uchiziva kwete izvi zviri apa izvi hazvina kuchena handiti wapoa pane makuna kuna ariko kuti vanhu ameno tingangotaurisa makambozvionawo kwenyu ameno uyatora ndumunyendo wadondo waiwa munhu vanati zvoshandwa rimarero kana vasipo mukwacho kabisa kuno kabisa mbeziendere achokwadi ndakabvisa mombe ikaenda ndakatuma munyaya wangu sikuziva kwangu kuti mwana ndewangu ndikati vativhunzirewo kuna sekuru hanzvadzi yaambuya vangu nyaya achibva aenda kanobvunza paya zvanzi zveshuwa nyaya iyo irimo muno mwana zveshuwa mwana ndiwenyu kana kwese mwana ndiwenyu asi chiuyai titaurirana tikabvisawo mari yedu yedare tikapinda mudare muya zvanzi mukwasha zveshuwa zviripo unodiwa zviripo hatiri kuda isusu tikuda mombe nhatu tikuda tikuda yedhemeji neyeumai nechiredzwa woenda kuriskire vavo kuti unoona yakanzi kuda dhemeji ndikuda chichi
Hakuna chichiva chakadaro. Vaipali ratizora. Walipo wasiukoma. Ukoma ndoza magai. Andimere zvoiva kwakuda ndoti inini ndendogara kwangu ndakwazoteera nyaya. Matisera indenge msingazikanwa. Aiwa indobva kundinobara Mai Vaita zvakanaka ndovachatakura nyaya. Ichi chinonzi chisuoneko. Paya pamunozota kuti marere, manenji ndiwo atochitaura. Hakuna chivanhu chakadaro. Hachiko. Zvakakosha kuti munhu nyangwe taziva kuti ndiye muridzi wemwana, isu totsvaga nzira yekuzvitenura mazviri nokuti mwana wetinenge takamurodza kuno mumwe mukwasha. Tochiti nyaya iyi shamwari, mwana kwaari isusu hatingapindire. Munhu akabereka mwana wake ndiye anoziva kuti baba wake ndiani. Iwewo zvaungatoita kana kuda kuti zvinhu zvichenezvo, chiendai ku-DNA test. DNA test akadai akachiuya manjoyi nemapepa ake yekuti uyu kwauti mwana ndewani, mwana wangu. Handiti makona. Kwete zvakutora nemuromo kuti semunhu ndakanga ndatoziva kuti mwana wacho ndewangu, ndakazoningira. Aiwa maniwe. Mwana tomuziva anonakidza kana usina kumubvisa matuzu. Mai havadai zvaibvumirwa vatorikomvuwa. Kwete imwe chete. Varikupa munhu mwana asiwa vachiziva. Handina kumbopa munhu mwana ndichiziva. Uyu munhu ndakadadana naye kaundiri grade 7. Ndobva ndaenda kuPikiston ndakatonokunyora grade 7 yangu ndakapedza. Ndakatorohwa nemurume uyu 2010 3 form 1 ndokwandakaenda. Saka kubva grade 7 up to form 1 yedu kuzvarwa mimba yacho. Vakaita tuma Hey, valid question. akamborowa here. It's a valid question. Mbakamenye akamborowa here. Kurohwa akarohwa zvake. Asi ndakamboita continue ndichienda kuchikoro nguva yakareba. asi haimai inini mubvunzo watanga kubvunzwa panapa imi taura kwamaita mati mwana ndokuyu kureva murume wamunaizvozva so zvamati mwana ndokuyu asi kana tikange takuenda pauzamu tichitarisisa sezvinotaurwa nomutemo inini baba vomwana munotovaziva kuti ndevava saka regedzaipedzera dare muchidhumanisa vakomana ava musoro nekuti nyika itandirei kuti nyika yatinorarama inawo mautairwa. amen amen Munhu anoita mimba yaasingatoziva kuti ndeyani. Hatiti makwa. Isusu hatichada kuti tipinde zvizere munyaya iyi. Nyaya iyi inoda kuti ibude mudare pasina anonongedza umwe mhosva. Handiti ka ndoda kuti ndichipa task kuvarume vavira. Handiti mapano. Mwana ngaachengetwe nababa vake. Tese tichiziva kuti mwana uyu ndeweuyu. Mai koko mane vana vangani kuvamwe vanini navayeni? Kune tu. Berekai vavo. Wangu wa mwana uyu ndwari kutaura naye pamusoro imama uyu. Because if I was to tell her, I'm not joking. Anditi mwana achemerwe. Anditi mwana achemerwe. Kutora vana ropa an innocent soul asina chaanoziva onoshupika ari musha mako uchitembera mwana kuti mwana wangu. Makamuona kupi munhu wanhasi anochemera mwana kuti mwana wangu? Ndezvekupi izvozvo? Endai DNA test mungadai zvino makamirisana pano muchitaura nyaya kuti toda kuenda ku-DNA test. Mwana iye ndikangowana asiri wangu ndo mashoko atinotarisira apa kuti tiarwe achitaurwa nevanhu. Kwete aya ekuda kushungurudza mwana asina chaanoziva. Aya handisi kutombopara nesituation yenyaya yapa pamasoro pangu. Haifadzi ndoda kukuudzai but ine maresults. Pane vachachema mairi apa ndakutonga yapa.
nhasi unotsvaga kuti pane vanhu vandiri kutaura navo here padara, handisi kuvaona. Uya kutaura peya uya asi kutokwata kuti uri ipapo kana kukatara, ari kutaura kuti mwana wangu handiti kweiwo wakaita 13 years uchichengeta mwana wacho. Handisati ndasvika ipapo manje, kuti tipasvike ipapo yedheki DNA test. Handopazwa toona kuti mombe dzichiuya kwauriwo dzinobva kuna ani, kuna vatezvara here kana kuti kune mukuwasha uku panzwisisa. Nokuti uyo kana akaenda ku-DNA test akaonekwa kuti mwana ndewake, iye arikona kutora mwana wake. Handiti unopanzwisisa. Iwewe manje wochibvunza bvunzo kuti uyu mukadzi ndiyeka aiti mwana ndori kweimi pamakazonoita dare. Unokuti kuti vanhu chaivo njere dzichishanda chaivo vanganogara dare rakadai seusipo votopa munhu mwana. Imi muda mudondiitira chipini mumusha ivi, chipini chamuri kundiitira mumusha ivi maninji. Mvura inaye matakanana handopaa mvura inaye mubvunzo wako hatisi kukurasira. Handiti ndiwongochengeta mwana 13 years kubva panapukeni pamimba zvanaimani wakona vanhu vachirwira mwana mubhaibheri ndo zviri panapa kanhasi. Wakamuona here vakadzi manje vakari vakadzi. Handiti umwe akati chekai nepakati, umwe atore chipisi, umwe atore chipisi, umwe akati kana yadaro chiregedzai chimupai zvenyu. Handiti mapoa saka tandanga ndichida inini handiti panoda DNA test. Handiti DNA test kana yatokwa handiti yotiudza kuti 00% hapana chako chiri 99.9% ndiwo muridzi wemwana. Totora muridzi wemwana nemwana tovasendekapa. Handiti toda kudzokera padara remusha mevava baba nevamwe vavo kuti kweimimi 13 years uyu achichengeta mwana ndiye mwana womunotora musina kuudza mukuwasha iyeye kuti mukuwasha takurodza murume uyu ndiye muridzi wemwana. Dare rikadaro rechivanhu makomana hari kupe zvakanaka baba. Pamusoro wamutengesa nepapfupi ndikuona kuti nyaya ingaite ifanike inokutemesa musoro zvakanyanya asi isina kutemesi musoro siwaridzi basi. Nyaya iripo inini ndini baba vemwana agera kana ndichiti ndini baba vemwana uyu agera ndorati papo mupapa ndika baba vemwana uyu ndini munina wavo wavatedza ndini mwana uyu avo ndo sekuru vamanzwa kuchinzi ndo vakanoti chimupai mukadzi wake mamukwadzi uyo munina wedu ava vanhu vamandizadzi nebha wedu plus ivo vakarora chimuramo womukoma wangu akashaika. Right, nyaya iyi yakauya muoko mangu inini kudanana kwavo kweso kunokuzorohwa kwavo ndakukura handizvizivi ndaigara kwamambonyika unonzi kurobha murokezi ndauya inini mumusha nyaradzo muso nyaradzo mukoma akauya kumba nevava sezvo muchiziva kuti mamisha inini handigoni kunanga kunorora mwana wangu ndinototuma chi kunororera mwana wangu ndototuma uyu ara pamunini wangu muzomara kuita varindovatua pakati ndiandotuma pachivana mukoma vauya nemwana uyu vakati pamunini ivo ndomunin'ina tine mwana wedu ari mumusha umu saka tine mwana wedu ari mumusha umu toita sei inini wose munhu anoziva uchivana ndakanotora hanzvadzi yaambuya ndikaenda navo papa pangu ndikati sekuru chiuyai uyu mukomana anga gere pasofa mukoma wagere pasofa vana ava ndikavasanganisa sekuru vakasvika pabvunzo riti sei iwewe mukomana iwo tula nemuzungu uchiti mwana ndewako tula nakaexplaina pana sekuru sekuru ribva wawana pawa musina mazvi sekuru vakataura kuti ini sekuru vapinda kuti ndiwanewo pawa rudo hari kurati rudo mari masuku mukomana kati manje pana pakuru nimba ndikati usisati mwana wangu ndikapinda bedroom ndikatora mari ndita $5 ndikamupa uya kusvika sekuru zvishuwo sekuru vakaitomusha mukomana ndizadza nyaya dzikatambwa zvakanakawo zvikadii pakava nekufambidzana ini papopo ndakapedzera ndakumira ndakuita semyananisi semunhu anoziva kuti matara anodai anodai ndikabvunza nokumanidza kuti saka todii onokumanidza dzakataura kuti isusu toda mombe nhatu
1 yechiredzwa, 2 damage, 3 yomhai. Kusvika ini ndaombera pana sekuru ndikasvika pakukumbira ndati aiwa chatokwanisa kuwana pari zvinezvi imombe 1. Vana mai guru vachona vana mai vakaita vanina vakuva mushaka vakasvika pakutaura kuti aiwa zvazvina kuti mombe iende kuchiredzwa. Zvishowo ndikati inini zvakwamuri kuti patimera modi tamoendesa pamusoro muchapfuurira mberi. Iwe shamwari yangu, mwana uyu pa13 years ane makore mangana akaregwa mumusha memudzimai wako usina iwe mumusha mako? Akambonogara panombiya vake ambonogara zve 2 years. 2 years pa13 years 11 nayo ndiwongo nayo saka ari kufanira kupuhwa chiredzwa apa ndevava kana imaiziva chivanhu ava ndo vanhu vanotaura chiredzwa chemwana ari kuningirwa nababa wake achirehwa nomwe. Ivi pandiri kuda kuti tibatsirane, ivi muri munhu wematare handiti hatifanirwa kunova inhu zvatakapika. Kana tichitaura matare ngatataurei tiri pachena tichiudzana. Pane akabvunza here kuti mukadzi uyu zvatinonzwa kuti ari kumurumo achigara nemwanawo, mwanawo yanga achinzi ndewani? Makasvikawo here ipapo vabaga tingabatsirei? Ini ndakabvunza ndakasvika pabvunza sekuru ndikati sekuru inini chinhu chinonzi chiredzwa zvakafanana neufudzi. Ndingapa here mombe munhu asina kufudza mombe mombe yeufudzi kana kuti afudza ndiye anofanira kupiwa? Sekuru vakati kwete, isusu nedare redu mombe inoya mudanga. Sekuru wake kabva mukusenga china kupfuma kukwira akwira pasi ati ndakadzokera panyangu tadaro tikatorana ndana ambuya amai vava neni severe right navati atitezvara munino wavo ndokuenda kudanga ndokunovaratidza munhu takudanga pakaita kakatwana vatitezvara vachiti ndoda 3 kuzosvikira ambuya vazoti iwe pane kudzo pedu zvakaitika izvi vakazoshaya kana mombe kana 1 dai machingotora mombe iyi yechiredzwa iyoyi 1 yamazi ndo iripo zvoshuwawo ini ndikasvikira pakwaonesa kuti ona iyo kwachona hana chinhu uyu murora wanga apa aisuka ndiro ndikati ndezvetinomuchatitoto nemhosva uyu murora wanga usuka ndiro arapo agerapo hana kudi hana kurorwa kuti chivachi murora wanga panapa. Saka mimi tikamanya kupa imombe dzeda azvikwanisi pane zvinhu zvetinokumbirawo musiyana kuti tifanira kuita chi yamati kuri kuda pari zvinhu zvei yechiredzwa shuwa tikatoenda kudanga tikanonongedza mombe shuwa tanongedza zvikanze paroda futi mari yamunongedza ndakapinda mhombo mangu futini ndikasvitsa mukomana uyu tikabva tikabadiri rekusvitsa chi 7 kati oi mari yemunongedza yemombe shuwa mombe tikavanongedzera tanongedzawo munongozowo vanhu kana vachinowo mari inokumidza chipakapaka ipapo aya akabva wanikwa kubva mombe yadii yatengwa. Mbotimirira ese zvamaita mangatingokanganisa amaitora inini kugamuchira mwana kumusha kwenyu vabereki vouyu naiye uyu akarera mwana asipo undlire wega ndanonzi makuna kamanza kutinzi maninji ndo paanobvira ipapo havana kuya kutozomutora pamba kuti moterera kwenguva iwe kwenguva nenzoti uri mutongo wematare takunzwa niti vati wakatonga nenzira isiriyo maifanira kusanganisa matare okoko nematare okoko ese pamwe chete ava hama dzouyu dzinge dziripo monzwa vanoti kudii handitika iyezondiudza mukomana kuti ndanga ndisipo handitika vakangoshedza mukadzi wake chete handitika murume wacho asipo akarira uye anga asingatsvage mari yatsvaka nouyu kuti azosvika pa11 nezvesateti ndizvo. Saka ipapo munoti amangofare chete kana unga uri wewe ungafare here nazvo ngotimira ndiye anangafare ipapo yachitora panapa haisi yepropa itora ro kana mwana arokwa mudhuru rirokwa mudhuru kana arokwa tanhamo zvirokwa tanhamo mambo vanga vapungudza nyaya yedu zvakanaka izvi panapa hatigone kuipedza nokuti hapanarogona kuita dna ngaende kudna tiapuruvhiri but vanopotswa vese nyaya iyi asi anezingapotisa mumwe achiimba ndiye acharangwa ndindamo
Saka manzwa paenda mboti mai avo daikari makare-kare ana Chitenge vaimbopiwa tumvumbi chana. Nokuti vachakonzera vanhu kuradzikirwa pfuma chete neupenyu. Ngoti mwana iye atova nemhepo dzakaipa zvakanyanya. amboshevedza dzokoko ezo kwakupinda mhepo dzokuti munhu ari chi mudzimu auendi kuvanhu vaio tikunzei vana vauenda. Saka zvakutaura kuti mese muri 1 2 andida motoenda kudentist iwe half mari Vanoenda blood symbol iye nekabarwa full. Blood symbol nekabarwa full. pamusoro imba munhu Baba. ndimbotaura kufungidzira kuti inini zvangu handisi pakurwira mwana nechokwadi chatinotaura mudare. Right. Umunhu ari kuziva akatopuruva akaita DNA yake akapedza handiti. Saka inini handiziviwo semidare nekuti kuunza nyaya yamudare kuda kubatsirwa nekuti ndakatoremerwa zvakatopurikidza. Saka inini aina ndooni kuti inini ndingakwanisa kuita zvekutaurwa wezi ndada kutomborwira mwana kana kuti chero pakaita ipapo ava ndaitosangana ndakatoenda kumba kwavavo vari kutaurisa vari kuonekwa vanhu vamaitiro avo zvichinyatsocherechedza vane kakudherera kaita kakudherera kekusarespekta kuziva kuti munhu ende shona chaichaivo chokwadi havatoiziva 100%. Ende nyaya yavo ndichinzwa ndichinoitora ava vakagara nana ambuya vangu kumurungu handiti vanga vauya panyaradzi ndo vanhu vakaita matare navo ivavo vakapedza matare vasina zvekuti vatezvara vaingepo vachibotova vanotorwara havatauri havaiti zvinhu zvakawanda wanda asi ava vakatofosa nyaya iyoyoyo vanana mai vavo vekurungwe uyarwara kusvika nyaya dzavo dzapasa nekuti ava ndakavabvunza ndikafonera sekuru vandakafonera ndichida kunzwa nyaya yangu ichinza kuti atofona ndiri kwamavo ndikafona vakati nzukuru inini nyaya iyi vatezvara vako vakairamba asi nyaya iyi inana mai vadzimai vako ndo vanhu vakaita nyaya dzavo. Saka ini semunhu anga asipoka indaingoenda kwava ndakaenda kwomukomana wai ndakaenda kusvika auya kwakauya vadzimai vacho nababa vacho tikagara pasi ndikavabvunzanisa navatezvara vangu vakati ava vanga vasipo handiti vaivepo ndivavo vacho vana mai vekurungu. Saka ini ndaizama kubatanidza nyaya dzangu kuti ndinzwisise kuti nyaya iyi zvizvai zvakambofamba sei nekuti nyaya kana yakushayiwa kuti munhu akaitaura kana kuti akaitanga ndiani inotonetsa kusvika ndazosumuka kuenda kwamama. Saka nyaya idzi dzese idzi pane vanhu vari kutoshota vaifanira kunge varipo vanofanira kutsanangudza matangira pandoni vanhu vakawandisa. Saka ava vanogona kutora mukana sekutaura kwavo munhu anotaura chaizvo zvakanyanyisa asi panoda kuti pataurwe pasina chitsotsi nekuti nyaya haisi nyaya yekutamba nayo inyaya yakatoremera inini kwete iwa nekuti mwana ndakachengeta zvari kutosafa ichochengetawo kuvanhu mai vangu chaivo vakatombotambura naye havana kana benefit kumba kwedu hakuna kana aitirwa benefit nemwana iye asi ivo vari kuona zvakakodzera ende vanototara vakasununguka savanonyatsoziona havasi kutombonzwa kurwadzirwa inini nekuti kana uri mumwe munhu kana ukazvitora kuti mwana wangu ari iyeye hazvipo vanofanira kutora vachitora kurwadzira. Saka paduda kukubatsira mazitezvara ako zvavanana kusiyana nevava ava ndovanofanira kutaura nava chekutanga hatikupa nzvisa wazwa here pandataura kuti akasumudza dare remwana uyu ari kuchengetwa neuyu handiti aifanirwa kunge ari mukati medare iroro ndivana matizai kuti titiro mashuro akadai mumusha chirudzii kana ari mwana wavo womudana mwana uyu ndiye otaura sekutaura kwaaita kuti mwana uyu haana mboyotandamakawa ati mwana ndeweuyu handiti vana baba vake havaizotambira dare rinobva munowera urikwanzwisa havaizotora dare kubva kune vamwe vanhu vaitora dare rinobva mumuromo memwana wavo ndo ravaifanirwa kufamba naro vafamba nairoro kana uyu
uyu airwisa kuti mwana wangu handiti nyangwe auya kudare rechivanhu mwana achemerwe mun'anga mukadzi handinopanzvisa muchivanhu zvataitaurirwa chichipa tsumo madimikira yakanga iri nyaya yekuti tiuraye hondo dziri munyika. Handiwapo ndiani anotaura mwana mudzimai obva ataura kuti murume ane mwana uyu ndeuyu. Ndiani umwe kuti achataura nyaya iyoyo? Hakuchisina. Saka ava manje vangadai vakachipuwa guidance vachitevera muromo womwana wavo. Kana vairasika nemwana vairasika vose vachiraswa nemwana. Handiwapanzvisa. Saka iyi nyaya imamirira yakaita iye zvino. Handiti iwewe kwauri kuenda kure waifanirwa kuuya kumatare edu anaya wapedza nawo avanhu vatove nemhinduro. Ndo mabeneficiaries chavari kunotora chavari kunonhingira mabeneficiary wavo uri kubuda pandau yemwana wavo kwete pane wako achide nyaya dziri mukati mematare. Handiwapo uyo ari kutotaura ndewake. Saka mwana ada kuenda kuDNA test. It's an order from this court. Iye ndiani mwana ndoita kuDNA test aone kuti ari kuchengeta mwana wake. Handiti kana aona mwana ari wake agara iye achiziva kuti shuwa dare rochimuudza takabatana nevekwamadhizaza hativasiye vakadaro. Kuzo zvatiri kutaura pano hativarege vakadaro. Vangadai vachititaurira kuti kona iwe tanhamo takagara pasi tikakurukura wani nyaya tikatopedza tikaisiya yakufamba nepfuta. Kana painge paine zvakazodizvika iwewe takawirirana kuti tichadai. Handiti vanhu vakatora mombe vakatoenda nazo vachitadza chunhu cheupenyu hwese kusvika takaenda kumakura. Handiwapanzvisa $300 kana kuti $200 mombe ikangobva mumaoko mako iwe uchipa ibi. Pandoda kuitengesa kana wandipa iwewe ete value of 300 usakuzoti inowedzera value mombe chizizvi haiwedzeri inodzika pasi. Handiti bhadhara mombe wobva wabhadhara mombe mudare munototi mombe imombe $300 wobva wabhadhara mombe iviri patiri kunoitengesa $150. yangu ndo nyaya yakaitika munyaya yako. Nyaya yako zvairi kuda yezvino yakuda ma-DNA test. kuona mwana achifunga kuita imbamberi kuyai ari kuremerwa ngatovhura sasa awine marizauti Ndoni kutaura muone marizauti ari kurwa kumarindi wavo nenguva ndoti tikada kuita edu ma-DNA test edu anongobuda kuti ipo pano anobuda. Iwo wakaroorana naye rini mukadzi? 2011 mwana wati kutaura nezvakakaberekwa rini? Ndio 24 munana kupera kwaApril. Imai maroorana madhetsi api? Mwedzi upi? November September. September womwedzi wogore ipi? 2011 ndobva mazobereka April. Verengai mazvinhu. Ichi 7 months. Tinyararai 7 months. Mwana akaberekwa munani.
Amai. Muna April. Uyu mai marambana naye munani. Ambuya. Ndiri mukuvunza. Wakarowa munani iwe. Kaina zviyansorangarira but yanga iri 24. Yanga iri 24. 24. Karangarira. Ndibamkuru wa Oli. Laura Tesi. Ndinakatanga kupinda musha mama ndizazi. 2010 ngo ndakatanga musha. Akatora mukadzi wangu kuma 2011 singazozawo kuti mama vanenge vakagasi. Pakapinda maini ndakatombera mupango vachiti bona zvakabamira ukasvika mwana china kuchikoro. School fees yangu ndase unonzi moko ndipa school fees yangu. Kuti mwana pakatotizira bene vacho kuchikoro. Vatotizira china kumwana. Wow. Ndakatoudzwa nyaya chinambo ndinonzwa mwako kuti iwo ndiwapinda musha. Uri mwana wangu mumudza kuti ndida school fees yani. Nasi mune makore mangani? Saka 2012 pamwe vanogona kukanganisa zvawo mazuva akutaura. Kutobvunza asi uri makapinda musha 2011. 30 years. Ipapo wakone makore mangani? 13 years. Ndatowenga ndoraiva murangano. Police case. Basa redu sebatari. Ona nyaya ichitireme ichitinetsa kuti munhu anotadza kuziva kuti mimba ndeyani. Hapana zviri kuitwa ipapo zviri kuzikana. Mabvunzo mukati masangano emugotambeni. Zvanzi vatete vibatsirai maramba kubatsira. Apa makuzungudza musoro pakudini. Mapinzwa kuti pindai mukati menyaya yekutsanangure vana tigone kufamba nenyaya mukairamba. Apa makuzungudza musoro kweifu. Mamba bvunza kuti pindai vatete kana vari pano vana ava tinzvo zvakafamba zeni but nakuti vanizoona sisi. Ngoona isisi munyaya kupinda wewe pamusoro ramapungiro ndikuona kuti pachinando apedza ndika tinogona kudokesa zivabva panyaya iri pachina. Chokutanga ndotanga kuti kune ruzikumamukana inini handirusaniyeu ende inini hapana pandingarwadziwa nezvako matare ndakamaitako makore zvikura ndika 1 tobva ipapo totitiwa ndika iyi nyaya iyi ndoda kuti ndimbokubvunzawo pandakakusiya ugere naadzimai vangu ndichienda naheadmaster wokutaparaidzi nyasha chindundundu kumba kwaTulani ndakasimuka ndikakusiya ndakuti ndakunodii mumurume ndoda kuti kuputisire nyaya ndipachena aya pamusoro wamutembo nyaya yatikarambikidzorera kudai ina ndiri munhu aitoshushikana nekuti tikatora nyaya idzi pano pandakafamba nenyaya idzi kwakawanda ndopakutozodoka kwezuva kunotaura. Saka nyaya idzi kadzi ngadzishandwe zviripo parinhasi. Nekuti tikaramba idzokera ndogona kutonhonga kuti pandakaudzwa ndakambokuva zvisungirira ndikabva ndikazoenda uko ndikakanselewa ndikadai zvikatazosvika ikoko. Saka nyaya dangoshandwa iri kuda kuturwa ndo nyaya iri pano kwete zvekumashure kwese. Pamusoro wanipindura mwana tiri ipapo panyaya yandika isusu tiri kutsvaga kuti nyaya iyi ipere sekutsvaga kwandakabvira ndichiita vedare ndakabva ini ndikaenda mumusha memukoma wangu mushure menge uyu ndamusagere nadzimai wangu ndikaenda ndikati mukoma nyaya yarwadza mushure menge uyu andizotiko mwana uyu akarwara mudumbu ndikaburisa mombe akandidza uyu akati mwana uyu ndikamusveta dziwa raikuda roka mwana achidi achirwara misodzi yangu chero zvako usina kuona asi yakadi yakairera ndikati chindundundu izvezvi hande mumusha memukoma wangu uchatoti achihutidesi
ndaenda musha mukoma wangu ndikasvika ndikanoonesa nemukoma wangu. Mukoma wangu na uyu murongo ari kwarigara tondipurira ndoda kuti tipedze nyaya iyi sasara zvikumajeni cheti inyaya yakareba ingapedza nguva kuti tiputise nyaya ipere nhasi pano. Ndaienda ndikasvika nini ndikanotora mukoma wangu chida chinhu ndikati chindinundu nyaya ikura ndakati godipugoroineserawo nyaya iganda ari kuti zvakati pati mukoma nemarwadziwa ndaitiwa nezvandaudzwa naganda madii kuti kunyange uko makabisa chiretswa asi dai papaonekawo chimwewo chokupawo ganda semunhu akadi akachengeta. Mukoma wangu asvika kuonza nina tabisa mumbi mamhaji saka musi wa 31 December ganda rafana kuti adi auye kutora ti mombe asi pari zvinezvi hatinacho tinacho $50 uyo aripo akatipa $50 ndikaisa kuseri kwefoni ndikati tsekeza tichienda ndikaperekedzwa na uyu nachindundu yemasa tapa magokora uyu anopura tikasangana na uyu Miriam akira kwao mukadzi wakatao ana sisi bake vakasvika kuti iwe tudani handikukumba ndikabva ndakwenya chindundu ndikationa manje nyaya ini sekuza kwadaita ndaifana kuendesa ti reply kuna ganda rakasiyagere kwana dzimai wangu tulano bati awanze ndopa ichi wamunokugona kudi kuenda nawo ndobva vaida ndokusvika nokupiwa chi ndopiwa mukoma nemurora ndobva vaida saka nyaya dzavo dzadi dzakanyika dzadzokera masure saka ndopaya pamunoona mwana uyu inini achindigumukira asi angandigumukira hake asi of which inini ndichirwadziwa para moti akati nditaure ndichichemere ndirwadziwa wanze asi rwadziwa kwangu ndakatora action ndikabuda vanhu vese mukuzvipa mhosva ndati vana mandizadza pari zvinhu validzive mhosva sei ndova nemwana umwe chete ndoti vaviri anotiudza baba vemwana wacho handiti ndizvo abva atiudza kuti uyu mwana taura kuti mwana ndo uyu handiti ndizvo izvona mubvunzei kutambana bati uyu ko munhu mupenyu aripo abva ataura kuti inini mwana wangu handimazvo saka dara riudzirwe zvekuita zvepashotikadzi mangwana zvinotinetsa munotemana mabuda mudare medu we need the results edara mai mune nyaya yemwana airwirwa mukati uyo anoti handisi kurwira mwana asudii aiwa yongosikarwire mwana ungodosinokure kudare ungada kungoti vanhu vatora mwana wavo ngavagara but wakaplaya a role mukati memwana ari kutaura kwemakore akawanda kuchichengeta mwana yeye right. Ava vanhu ava kana vaida kugadzirisa nyaya yako iwe amicable vangadai vakati mwana uyu pamombe yechiredzwa chinotaura kunyange zvazvo baba vatora mukadzi ane mwana wake avabhadharwe chirwedzwa varume nyange vakarera zvinengei ruzivo zvatiri kutaura avabhadharwe dare redu rechivanhu vanhu vakagara kune mubhandiripo wakagara uripo saka hakuna munhu aibhadhariswa unzi warera mubhandiripo nokuti pawainotora mubhandiripo wainge uchitoziva ndi kutora mukadzi wangu kuziva sanzwi nemashizha avo handiti ndizvo zvakanga zvisina nyaya yekuti unoroora mwana iyeye umwe wacho haaizotomboziva mubereki wake mumusha zvachose handiti aibva adedzwa nezita rechi remumusha imomo wotodza ati pupure haka kupfumurani mudzimai arohwa mumusha yaitorisikire kusvika nhasi kune vamwana nyoni izvozvo varana mukwamomo tiri kuvarera mumusha wangu handiti ndizvo saka nhasi uno iyi yatiinayo pano akaima nhara ndaanichimbofunga pfungwa dzake kuti maybe togona kuipedza nenzira iyoyo uri kuti kudii iwe tanhamo chaunoti inini kufunga kwangu chandanga ndichida kuti dare dai randibatsira ndepapa semunhu akadai tosvika ipapo
handiti toita izvozvo kana zvichiitika, because ini ndagara ndazviona zvese kuti munhu akarera munhu osara asina chaakabata, vanhu vakazodai apa vodai aiwa tina chivanhu chakadaro, toisa ngozi mumusha, ngozi mhenyu chaiyo yatitoisa mumusha. Uri kuti kudii iwe ukuona munhu aenda kudare anenge ane zvamudya munhu pamusoro embomunhu ine hangu sekupurufa kwavaita munhu mwanani wake. Ininiwo sekushandawo kwandakaita nchirera mwana zvisinei neDNA anofanirwa kungotiwo iye aripe kuchengeta kwandakaita mwana. ndozvandikutika kana chiti munhu aripe ndindo zvamakosti dare rozopindira kuti aiwa isina tichishanda kuti vanhu hatizoti nokuti mhosva dzekuti vanhu handiti munhu akauraya munhu kunonzi bhadhara mombe dzakati handiti kana dziri mari dzinowekwa zvichienderana nemombe ndokuripa ngozi kuti vanhu mari hairipe ngozi kuti vanhu. Ndinobvunza mukomana kana wakutaura kurirwa wabvumira kuti mwana hasi wako auya uchinzi wako yaina ndigoni kupapokana hausi kupapokana kana mukadzi wanga achimunyipira kuti wako ndipapokana chinoita ndisawapedza wapapokana ipo zvataura kuti mapokana ndokuti unofanirwa kuripa chengeta kwawakaita mwana wacho asiri wako. asi tsika yechivanhu vari ngaitaure chokwadi muzandiripo unotomubvisa nekumuroodza mubva ndiripo unomubvisa nekumuroodza ndokunge asina kunongedzwa kunzi mwana wako handiti makwana uyu haana kumbonzi mwana ndauya tine dumbu rangu kana kuti mimba ndeyanhikiwa ngotida zvako handiti akanga achitonzi mwana ndewako saka iyoyo inobhadhara nyangwe ndingaisa kusibhukoti chakuti munoona you will be compensated. Chatodzoka kunani vamudhulumu ndevano ndevano toda kuti tiende mudare murume akarera mwana wenyu soro iri data ndoita kuti tsokei masweka tichenda mberi ndopaya mwanangu pandaitaura kuti ndakanopiwa mari zvikanzi zva31 January unofanira kuti uye uzotora mumbe $50 asi kubva nhasi mwanangu wazviona kuti sekuru havarwi newe noti kana dai ndairwa newe handaikwanisa kumirira ndati kumira zvino January airewa ndeupi iye unohuyu makati 31 December 31 December kuti ndo paakafanira kunge akapiwa akabati mari ndakatozonodzorera kune ava ndaona kuti pane vanhu vasipo vanonga vachivhirikidza dare remwana uyu vanga vachirasa dare mwana kuzosvikira uyu azoita fanike munhu ati mhangarira kuno kudare ndakati mhangaruka neuyu toti nyaya yacho damusomana pakakupera kuti haidaro inini zvangu sekufunga kwangu kufunga kwavanhu kunosiyana nekuti situation yandandiri panguva iyoyo kutotaura nemi otherwise ngakutaura nevanhu vese andaitaura navo inyasha pasina chaitika hanimuona hachikomboreri zvinhu zvamutaura inokuendesa nyaya kudarika dare rinokwanisa kuti rinotiudza zvekuita zvoitwa nenzira yakanaka handigonondoti inini $2 iya yazosara yaya ndipewo mari iya yakasara zvinomutsa bombe mangwana saka ipapo mungandiregerera handairamba ndichishanda ndiri mumaoko enyu asikaona kamwana ndopaya pachichizosvika padare dare ratitozodzora nyaya kwatiri isiwo pamutemo kuti mumanzorere zvekudiwa dzoserai angarera ingwaikai hatisi kukudzoserai dare rekuti imi muite sekunge munoripa zvamusina kuitwa kuti mufungidzwe kuti muda kupa munhu $300 munhu akachengeta mwana 11 years hakuna zvinhu zvakadaro muda kurangwa vanhu imimi mwana hamaimutora in that way it's wrong way yamakatora naye mwana plus madzitezvara enyu aya pakuvaripisa mudare rangu vanofanira kuripa mudare rimwe ramama
kuita kwakadaro. Mukaona tatendera zvinhu zvakadai kuti ngazviitike, hakuna kwatinenge tichienda, hakuna. Eri chinhu ngatirege kuona kunaka kwachona kana chaitirwa kune umwe kwamuri chichiipa chinhu chakashata sechichi. Mwana pamakanga muchitora mwana hamuna kukanganisa, but vanhu vakakulidzai muchitorai mwana vakakutadzirai zvisingaiti. Vangadai vakati ivo no, hatigone kutora mwana uyu ari mumaoko eumwe mukwasha, vakazvichenura. Kwete kuti vatungamire kukutungamirirai kudai, hakuna zvinhu zvakadaro. Nyaya iyi payakangoipa chete vamuzungu ndepekuwana vanhu vasina kukutsuurai kuti mwana ichokwadi kana mwana ari wenyu, but noti nenzira iyi. Ngatichitangai tapedza dare nemukwasha angachengeta mwana uyu, totora mwana wodzoka mumaoko medu timubvise mumaoko emukwasha. Ezvino mwana yane birth certificate. Right. Zvavakamutoresa munoriita sei birth certificate? Munoriita sei? Ndoda kuti vataura imi chimbonyararai. Ndoda kuti ataure uyu. Imba maonera angu mambo rekuti kuwirirana kwedu neivava ndokunoita kuti namai vemwana nabubu vemwana ndokunoita kuti ini ndizokwanisa kupiwa masimba ekutorisawo mwana wangu. Mwana wako masimba aripo kuitwa kuti birth certificate risazokunetsai. Achiti muri kutora nyaya yekuita kanyaya kasina basa, but nyaya iri apa yakakura zvisingaiti. Handidi makwa ezvinenge birth certificate remunhu ari kuudzwa kuti mwana ndewako peya atora birth certificate remwana. Handidi hurumende zvinane kuverengwa nzane 3 vana. Handidi ka 3 vana vekuti kana akauya neumwe mwana kuti amuise mukombiyuta anokuudzwa nzi ndewe chifoko. Handidi iye ari wako. Nhasi uno kuti unotora birth certificate uri chinje pasina DNA test yandiri kutaura hauritorewi. Handopwa. Saka unoenda ku-DNA test nemwana wako. Handidi ka kuitira kuti kana wakuda kumuchinja zvese zvoda kumuchinja unomuchinja uchishandisa bepa reku-DNA test. Kuti mukadzi wangu ini nekuda kwe-age panguva yakaita mwana ndakatozoita kutsvaga mwana kuti ndewani through chi DNA test. Handiti makwa. Saka unoenda ku-DNA test kwatona rini kuitira kuti dare rigowana chimwe chinhu chekumiririra, dare rigogona kutonga richikuripisa kuti right mwana ndewako but 11 years usina muchengeta, achichengetwa noumwe munhu kusvikira mwana azotoreswa birth certificate nevamwe baba iwo uripo. Makuona kuti mwana akutumika kuti enda kumombe, enda kupi, enda kwani, makumhanyidzana kudai. Usadaro ndoda kuhamba mwana iye anoshanda zvekuti izvezvi vari kutotaura kuti tinotori nemunhu akarongeka zvekuti iwo pachaura ende shoko hombe randakatoona kuti ndisataura nawo zvekutaura ishoko rakataura nemukomana akandikazi akatipa munini ndikatomboda kurevha naye ndikangomusiya ndisikaita zvekunoizwa ndobva ndamusiya. Ava zvavari kutaura kuti mashoko avo kumbori gozi vakaenda vaitaura kwai ganda uyu ari kuda mari yetransport. Tiri kutaura zvakataurwa zvichibva kwenyu ndokuti nyaya yaishandwa ichitange mapuwa so ndosaka muchiona ndakakusiyai ndisina kuzodzoka pamunhu. So ngatichiwirira naye. Ndaona chimwe chinhu museyamwa vanhu havagara vanhu vatozivana kugarisana kwavo vati nyaya hombe kana tichiita nyaya isu tinoita nyaya nemamiriro ainenge yakaita. Iyi nyaya haina kumira zvakanaka yoba mukuru yo iyi hamene muramura kuti maita zvokudiniwo vaibvunzwawo nana mukuru ndobasa rei nana sisi vacho ivavo vakuru ivavo izvezvi vamunyamanyarumbaa zvakadedza ini mwana yangu
Ndavanga vatunga zvakanaka ndanzwisisa. Zvinoita kuti iye hama yangu zvinoziva madzikuru ngazvinoziva. Nyaya isanyanya kunetsa inoda beba chete. Zvinoda kuti yeni nirungudeso. Togara pasi nekuti tikati izvi tikati mambo ngatisungirira tiende kupurazi kwacho. Munhu kuti panonzi ari kuti ukudedze nini here? Inyaya kuti vanhu vakozvizishi madhuzi. Saka ini ndinoona kutoonera pamingati panochibhugare panapa ungozodza pfungwa. Asi atazoti azwenye kana izvi mendendo wakunza kuzuma. Ifanira kufunana tiri tivakunza kunza. Babari kari kufunana bazodzairamba kudaiwa kadaka kubvunza nyaya yamba tinosevana sevana venyu. Saka kuti zvakatadzwa nokuti zvakatoitika. Asi ndandiri muchikumbiro kudai kuti zvinoita redare kuti nyaya isati yahanza. Zvinoita kuti vana pamuzvungu vochengeta mwana vasati vane mhinduro yekuti ndewavo. Ndizvo zvinhu kuti ndewavo muromo chete. Verbal agreement. Ndiyari kuti ndewavo haasi. Ngwai pamitupo ndiyani moyo chinhu chaipa vanhu vakaperekedzera dare ndovadzivana munopanzwisisa vamandizha dzavo vakanga vasipo mudare vati mhuri yavo ndo yakaperekedzera dare tsoro yese ndopayakafira tsoro yese ndopayakafira ndopangadai pakasvikira dare iri rakaperera ipapo kana raizofamba richienda mberi harivi raizoenda mberi. Saka pane vakaritora ndobva kutorifambisa vakutoona $300 yemombe 1 yavari kupiwa yakakosha kudarika 11 years. Imi vakomana kana nyange kakava kamwana kakanobatwa kumakumbo kaka kaverengerei mari yakanoshandisa pamwedzi. Handiti toenda nako pagore kachikura kachienda mozoti kaukuletera kuti 11 years mwana ari kuenda kuchikoro ari kuenda kupi handiti vakwana. So nyaya iyi ndinoda kuti vekwamuzvungu it's an order from this court. Chiendai kuDNA test nemwana kana auya achinzi mwana ndewenyu mochengeta muchiziva kuti muri kuchengeta mwana wenyu. Toenda pekuti takunoitei kuna tanhamo tabatana tese takuziva matauriro atakuchiita nawo dare nemi vana mudhuri takuziva kuti chii chatakutaura natanhamo akakuchengeterai mwana wenyu. Imi mari kupiwe nechokwadi chokuti shuwa mwana ndewetu but akachengetwa. Haana kuchengetwa nana mandizadza vana baba. Handova dai varivo vakachengeta takati makavapa chirezwa makagona nokuti vakachengeta muzukuru. Handova but uyo manjoyo aichengeta akatotora birth certificate remwana kureva kuti haana kumbonzi kuri kuchengeta mwana asiri wako. No, anofanira mombe yavanobhadharwa newewe haisi mombe yekuti yechiredzwa. Anopanzvizva vanobhadharwa mombe yekuroora mwana wacho iyeyo wakaita nemwana wavo chamavo. Anopanzvizva nokuti mwana wakabereka nemwana wavo ndozvateta kutaura tichiita right. Mwana uyu akanga ari musikana handiti iwewo ndiwatanga kubereka naye zvekuti uyo kana akachadzwa damage kure kuroora mukadzi uyu hazvibude. Mwana iye akangwari wako ari yokutanga mune mukadzi uyu ndiwo unoripa damage. Ndo ndikati ichitaura kuti right damage racho mombe yaunofana kubhadhara. Kana uyo akanga abvisa damage kune mukadzi uyu iwe ndiwo unoibvisa tichidzosera kweto tichipava tichidzosera. Handiti wasvona chese chaakaita chaasingafanira kunge achiita. Kana akasungira mukadzi uyu handiti akasungira pakuberekwa kwakaitwa mwana iye akariye akasungira masungiro ose iwayo ose zvawo todzosera futi kune uyu unofanira kuzviitira zvinhu zvako wega. Saka hauna chinenge chakukurwadza nokuti iwe unenge uchiitira zvinhu pamwana wako handiti. So ndoda kuisiya iwewe toda kuti uende kuDNA test. Vamurungu mwana ngaaende kuDNA test nemwana. Changamire panozika
amene mwana nemisekuru nemipamiri nokuzviwa zvikurewa hamungabudi musina kutaura ino mumati matatu pamusoro ingada ine nyaya ndainzwisisa matongerwo ayaitwa ndaanzwisisa saka ndaida kukumbira kuti jeni kunotora nguva yakareba kuti tiwanewo zuva ratinopiwa tikasike kudzoka kuno kana uchida kuenda izvozvo zvino mwana hapo aikukuratidza kuti mukuzvinzwa zvinopanga zvine limiti kutokuudza kuti nyange uchida kuenda izvozvo patabva kumba mambo ndati titombotaura nemukomana wangu nemurora rambusinga uko muzine wake ndikati patoita era dai mwana asina kusara mwana anofanira kuti avepo iye zvinezviona manje yava imwe expense yakuitwa ikunobhadhara deni isiro kuti pamari iyo yafanira kunotutsira pane maexpense emurumo yakutokamurwa pamaexpense afanira kuita murumo ekuenda kuteni chesa amene ipapa tingati expense nokuti tinge tichitevedzera dare tinenge tataura togona kuenda mwana wechikoro tinenge plus mwana iyeye under age anotomboda kuti ateerere nyaya dzakadai under age amai pamusoro edare nhandikumbura kubvunza paiye mwana vakatora zvichitsimba ivo vanhu vepamubvununu kuchikoro vanondidzoserere mwana wangu wavakatora nokuti vakamutora zvichitsimba pasina kuwirirana pamusoro edipindurezo mwana uyu akanga aina sekuru wake anga asisiri kuya apa nguva yaitwa mwana anga ari kwasekuru wake saka achizobva kwasekuru achiuya kumba kuvana mwana akanzi achiwana mari dzinobva mababa yatsvaka pamusoro idare vaiwa pamusoro idare nokuti imimika amaitora mwana inondisipo mutemo wakanyorwa taurigadzirwa mwana anogara namai vake kusvika asvika 18 ndokunge vachigona kumuchengeta kwete zvokuti ivo havatoziva kuti mwana arara pai adye chii aende here kuchikoro aiwa kune zvinhu zvakadaro mwana wenyama yamuna kutorerwa newenyu kudakara muguva apa itsika chete zvekuti mwana kona kugara achiziva kumusha kwake dai vapedzesa kuti makatora mwana asiri wenyu idzorerei mwana wangu saka ambuya imimi kana mwana achine mukasha wokuuya kwamuri anouya mwana achizoshanya kana mwana ari kuna baba vake achienda kuchikoro ndozvatinotarisira kuti mwana ngaende kupi kuchikoro mumaholidays muchitora mwana wenyu muchidini muchiningirira watinotokumbira nekutanhamo semwana wawakarera unotongofanira kuramba uine mwoyo upi iwoyo ukungoziva kuti mwana ndindakadii ndakarera mwana arerwa nemunhu haakoshiwe izvozvo zvibate zvamuita pamusoro imba pane pananga ndichida kubvunza nokuti ndanzwa kuti muzukuru wangu kuti anhama anenge ari adzamba pedhena mwana anoenda kudhena nababa mudhumu yobva yarubuda isiri yamudhumu iwe mwana unomurera uchiti wokurera mwana upi ukamboita nyaya dzakadai pamusoro imambo ini nyaya yevarume ava yakanaka vatini ndakaremerwa zvekutoti ini ndanditori pakunobhadharira vana sekubva kwezvikoro handiti ndopandasangana nenyaya idzi handitika saka ini handina kuramba mwana handikati mbanzwisisa ivo vari kuvimba kuti mwana wavo sezvo dare rati ngavaende kudna kana vawanikwa mwana asiri wavo vodzosa mwana kuna baba wake haana zvipingeka nemwana
Pachine vamwe vauya kudai. Oh. Alright, mudungu womaisa nyaya yeDNA test. Taizviite kunge nezuro chaichaiko. Pane zvakaoma. Hapana hondo iripo. Iwewe kana uchichengeta mwana wako waudzwa neDNA test kuti ndewako, tinoda kuti uchibhadhara zvinhu zvinoita kuti mwana ararame zvakanaka. Uchiripa kuna baba vakakuchengeta vachiri mwana wako. Hatozvona. Chakaipa chii? Pana chakamuisa. Continuation hati ndio kwa makake rongo vakanzi ngavauye kuno ava madependent vakabhadhara.